Nelson Chamisa otaura mashoko kuti aiwa SADC yakamureply pama request ake ekuti aiwa munyika muitwe fresh elections. Aiwa asi tinoona kuti Nelson Chamisa haasi kugutsikana nema responses ari kupiwa. Satapinda mumashoko anyora ndopano kuti bva subscribe or like utina on the bell icon. Ndokuti tinoona kuti Nelson Chamisa anyora achiti on 23 October 2023 SADC responded that they were giving the matter due consideration. Meanwhile, we have noted the various meetings of the leadership of SADC as held, including the latest extraordinary summit of the organ Troika on the 23rd of March 2024 in Lusaka, Zambia. Therefore, we have advisedly been patiently waiting on our request. On 29th of April, however, since considerable time has passed, yet we had sought to resolve the issue much earlier. We delivered our follow-up to SADC, for which we await response to determine a clear path forward to resolve the governance crisis and leadership dispute. Ndo mashoko atokana Nelson Chamisa achiti aiwa ndakakomirira from SADC vangu responda last year or responda this early this year, and then akazoita follow up panhau awa yakanga vamuti aiwa anofana kubomira tichimbonyasa kupenengura nyaya yacho. Asi Nelson Chamisa munhu ari straightforward, noda kuti anyasa kuziva nyaya dzacho nekuda kuti siyo muripoti yakatouya ikatooneka kuti aiwa mastandards haana kumitiwa, saka iye anenge achitoshushikana kuti why vachingoramba vakangomira vasinga resolve, but they are mobilizing kuita SADC Troika ifana kuitika muno munyika yeZimbabwe muna August. Saka mbotudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pezviitiko izvi. Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musakana kusubscribe, kulike channel tina on the bell icon.